Tete chichukitika muno. Ya unoti hanzvadzi yako. Auya. Tieni kuno. Aiwa usikumuzere talano. Oh. Hamuziye mu. Kunyara zingoma re munhu. Mwana wangu ndiye ngomwa. Anozvara. Hamuziye uyu baba. Yes, no child. Yes mat. Buda muno nemhuri yako. Ndachibuda muno nemhuri yako. Muri yangu ipiko. Dosha tsingade bambini muno hamuziye. Yatsala kuziya. Hamuziye. Yatsala kuziya. Imi hamuziye. Sini mwana wangu. Mimi undresi kwa mwana. Ndisiana ine mwana wangu. Manya indika musikuliza ndokusanganisa imese. Ndosha ndira kuona izvo. Yes mat. Buda nemhuri yako. Mwana wangu. Hamuziye mama arikuti. Musibichika. Anokuziya. Venyu kunye baba. Andishona runyama shona. Ndiyo unomaziya. Nyarara mwana wangu. Yona kuti auzivi ndiyani wako. Aukuzisa la. Uyu. Iwe kwa kazorese kuna tembani wewe. Tembani. Aiwa msikina watembani kwa. Nyara, andika tera zvanukuta. Tora changa nibegiriari andika kana saga rema orange. Oisa andi hembe dzake dzakauya nacho. Samaro dzinge nini mama? Handizvo mama ina ndenya ndoziva. Turasaka chisaga chemaochimapotezvichera. Oisa hembe dzake matrauzi ake mairi. Masheti ake mairi. Omuisira. Obuda wende. Kuda akoenda. Samaro. Aiwa. Sumuka nemhuri yako. Sasiye zvinzeri mwana makwangu. Hade mwana makwangu. Ndonyanda kaninga kuseni chikuona dada kukudza vakasvika. Buda Taura nyaya. Aiwa, Wewe ndati mauya zotenga magrocery wa. Yosumuka murwa. Hanzi. Ungasingasira chikudai. Musarani zimwana nyezingoma. Ndizvozvo. Imi munozvara. Yatokure mama nongone mwana. Budai mende. Budai muende. Kweshiwe vale wangu uze singu. Vale. Itakuti kwaende Sako ungadzingere. Kudzika utogara pano nemwana wangu. Itakuti kwaendawo kana vaenda. Inomwasiya kuti tokupotisa. Buda kusara uchite mwoyo. Kuenda kupi? Waenda nacho. Ndoya nacho. Ndizvozvo tongumisa. Kuenda kupi? Mama matonzinga shuwa. Nyarara, iwe unozviziva. Handiti avauya nemunhu anechiti tati vaende. Iye ndazomuudza kuti iwe enda kana waenda ukasvika ukavasiya tisa. Anodzoka haana koni haiwa uyero uyu haana koni. Asi zvandoda kukutaura mwana wangu. Ava vamuri kuti tete wenyawa. Vamuri kuti tete wenyawa. Ndinonzi ani kwenini? Aiwa muchandionazve. Tete vava ndovauya nomukadzi wekuchepera aisitombori nhumbi yake. Ndati muchazviona henyu. Ndinonzi aniko? Ava muri kuti tete ava. Vamuri kuti tete ava. Uchazonditaurira nemwezi wemwanangu. Nyarako ingo unongozviziva. Unongozviziva. Tete kubva pandakatanga kuvaona ndikwachikonditira moto. Ndiwo vanenge vatotsvaga musikana wekumusho aisitombori nhumbi yake. Watozvigadzira murodhi kuti handi tinodaiso manje haya vasanganawo nesu varifunga kuti mbomu ndemajesimati vasingazoti jesimati utase totomuchengetawo tisu akabva kumusha manje kuti ndikusiye wega ka azviite vanodzoka tete vake vanhu vevedyanani toroti Vazive tendi. mama havaziva havazive mwanangu uya ugara tete vanonyeka Ana vanchagara. uya ugare apa Aiwa, anjara gare babweni. uchirogare baba Tendi ndikagare padhuze namai. azviite mama sidireko manje ukada kutodara ini ndinoenda vanouya ini ndinoenda unoda kumba kwangu usaende inomirarai nomu vanodzoka tete veve vachidzokere kwa wadzoka Tendi, uya angamsikana watabani kumusha kwa ndinazva ndoziva tete zoti vane vachingonditi munyaya dze. Tabani shamwari yako ye. Shamwari yangu yekumusha yemwe patakambenda kumusha kuya. tete vako ndavamukudzi kuti havanifarire
Zvishuwa tendi. Saka ndinotorara munene nhasi. Ime mirarai muno mama. Vanodzoka tete veve. Ndotorara munene. Mama musaende. Andina zvandoziva tendi. Jay. Iwe ndotokubelieve. Tete unowaziva mwani zvavanoita. Vaitoda kuti nditore musikana uyu. Woga. Iye musikana wekumushe. Wekumushe but akasori musikana wangu ndeziziva ngasi musikana wangu. Apa ndokanifimbira futi. Makatombodana. Aiwa. Mama akutotraya kuti haunombodanana. Iye achiti akapfimbirwa. Aiwa kunifimbira kuti zvinzi ndidanane naye. Chii chaitirara apa kwadoko. Zvitika kuti Jay arare ipapo tingaratire semblangeti. Vanouya tete wako ndinoenda kumba kwangu. Mama iwe unorara Jay orara pakati ndorara. Imi mirara ipapo ndorara hangu pasi. Menuzvepasi panorwadza. Hazvina basa. Jay unorara pakati ini ndorara uko uyu orara uko. Iwe orara pakati. Pakati pai. Paka kuti mukadzi wako uko iwo apa inini apa kuita tete wako kwa ili ndine ndikuto. Zvinotedza kunaye. Ndinowabata. Zvinoita mvera dzekunaye zvotendi ndisire magumbezi angu. Mvura yekutadza kunaya yaunoziva iwe mwana mudiki. Gogo vakakudzai wani. Aiwawo watedze zvechembere idzodzo. Gogo vakakudzai wani. Gogo zvaungatedze zvagogo herewo. Aiwa mwana unzwi alright ndinobuda ndikaenda tendi unoziva iwe. Mimi kumba kwenyu madongoenda ndomba kwenyu munokuziva ndoenda kukumba wangu ndakumba kwawo watenda. Usantaura zvekupenga wanzo. Nomba mimi ndoziziva mama kuti saka chirega kuti hanzi ngavaende mwana kuda tasara chirohwa panapa. Nani? Nanzvadzi yako. Hapana nanorowa munhu panapa mama. Ina hapana nanorowa munhu panapa. Hapana nanorowa munhu. Netikuhosho tu. Tuhosho tupi? Unorowa tukumbedai. Mama aenda kujimu. Kana tete vanoziziva kuti ndorova ini. Iwo kwaturwa mama panapa. Aenda kujimu. Hatitete kandiwa respect yakawo. Saungorowa kwakadai. Unge chirema kana ndiwe mwana anowa nakadai. Mama ndokia. Ndorova. Aiwa ndozvandati uchirara uku. Iora pakati ndorara kuno kudho kuitira tete wako. Anarara pakati. Iwe weka. Ani? Iwe Ndinodara pakati. Zvadinei? Hai vandirare pakati. Kuendawo. Hazviiti. Wakadzungairawo iwe. Ndinodzungaira. Mama inini ndinochirara pakati hazviiti here. Aiwa ini ndikuitira kugara kudho. Kuti titoko chungwe ndobva haka. Oya apa penindoenda pakati. Kumai wangorara pasi torara pambedi anaitendi. Panorwadza Jay. Saurari mama warara nesu pambedi. Zvibasa rei? Warara nesu pambedi. Andimese muri vana wangu. Saka imi mese chirarai pasi ndorara pambedi. Tisi vanhu katese. Imi morara pasi ndorara pambedi. Wopadzi. Mese chirarai pasi. Wopadzi. Iwo uenda kuseruko. Jay ndotorara pasi sho. Iyo rarai pasi. Zvite. Usanipushe ukundibatire musana wangu. Unobatire musana wangu. Ndirare pasi. Ndokumbirwa muvati. Takutorara. Ndanorara kumwana kusaido. Izvi. Kuitira tete vakauya pandobva Mama wabata. Saka ndovara ndatesa unatesa ukera ndatesa. Tisa kunoku. Ndiendo kutya imi. Ndatesa kuku. Mutarise kana waneita kasaidi unongochinya uchitesa kwese kwese. Izvi. Asi kwazoti nguva yakareba ukatisa one side unomashaya. Unofana kuchinja rimwe side. Twasanuka. Jay. Iwe Jay. Ndanonzi mashura. G-Smart. Urinokuita siko yo. Kuinde zobata abasiko. Iwe usuzondarira site kunoko. Noziziwe. Kwa mimi vasingadzithi mwabatwa here. Iko khoya wadzoka ngwe. Wadzoka ngwe. Imitete maya futhi uzete chimoto panapa. Andina ndombuya kusvisa noizi. Chinochiitika. Nainga. Kuinde zote. Ndazomuza kuti mukadzi wake ndiri kurwadza. Mukadzi wake upi? Unomurwadza? Yata. Hana basa. Ine basa rei. Imi ndikukani imi. Muna hunu seke mimi. Kanumbi yarwadza antu. Ngavaende. Unomona chi? Ndiri kudetsera newe. Hayi ungazodzwa nemusoro chokarazo. Unoda kwangora batwa. Kune munhu warwadziwa kamunhu unochirona warwadziwa. Hana basa munhu Inombi yako here. Ngaende wana basa nonyengera rume hopo. Nonyengera murume wani yeye. Ane basa rei. Chiponda moyo. Chiponda moyo chekuti chiko. Chiona kachako kuponda. Menawo. Mama unotora useniseni kudai kuma 4-5 ameno. Unofambere panzara. Penda. Ngani mborara sera nazvo.
tozviona but mama kuenda kwangu itonge nhumbu yake zvemashokwadi ndinoona kwanyatsochena rega kurwadziwa nemwoyo why is he so concerned about nhumbu iyoyo iwe ndokutsvagira mwe siyana nazvo mama ndakuziva kuti ndiye chiponda moyo chichakuponda mhino zvako